Zimbabwe's power shift. What Mnangagwa's constitutional changes mean. Nzanapena mashuku anobuda panguva ine atiri kuona kuti nyika yese yeZimbabwe kwese kwese kwaungava uri, ungange uri mumadhorobha, ungange uri mumasocieties, ungange uri kubasa kana paye, ndo nhau iri kungotaurwa kuti these constitutional amendments anombori impact yakaita seiko paupenyu hwedu, anomborevei. Ndisatapinda mashuku anobuda panguva ine atiri kuona the headline of the news of security. What Mnangagwa's constitutional changes mean. Don't subscribe or like what's now on the bell icon. Tipina panguva ine the news of Samdanyira chiti. Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa has signed into law sweeping constitutional amendments that abolish the direct election of the president, extend the terms of the presidency, parliament, and local authorities from 5 to 7 years, and significantly reshape the country's electoral and governance framework. The Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Act of 2026, gazetted as Act Number 6 of 2026, and widely known during its passage through Parliament as Constitutional Amendment Bill Number 3 Cap 3, was published in a special government gazette on Tuesday after Mnangagwa ascended to it on July 7th. Domin developments and Pangwa ino and was this bill Pangwa ino. There are several changes. Aye now Pangwa ino it visa the direct election of the president. Pangwa ino it visa the electoral cycle from 5 to 7 years. Pangwa ino ni zvimwe zvakasiyana siyana zvinoyatswa kuonekwa kunzi pagare muZimbabwe pangwa ine havasi kunyatsa kufara kana kufadzwa nazvo. Pangwa ino inoonekwa kuti this Cap 3 was more like a bridge to Nawe succession. Yaonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga was the man who was aligned with the succession, but pangwa ino to avoid him from succeeding. That's why vakauya this constitutional amendment bill. Pina comment section medu dzafungira enyima kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check out the bell icon.